This man made me suffer for so long. Tinawo watinenge tichiti madzisawira edu tichitoti ndidzo hama dzedu dzepedyo totoronga navo kuita zvikuru kuti tibatsirane. Kanyaka you are doing Delilah. You are Delilah now. Sarani, my plan was in the program. We are supposed to be better. Strawberry. At the mix, you join the bus. She joins the Rudo. Okay. Don't get carried away. Okay. Yeah. Vakuru vakataura vakati chinobururuka chinova.